nemutumwa wacho akati Amaro irenye plaza akaana kunakaba unombodzaniwe aona kukandwa kwezvibhakera nekubatwa zvine simba nyamba kubatwa kwekutya. Haleluya. Pakati pedu nhasi musevhisi ino toda kumbobata pana Jehovha. Dutu ingauye ndinoramba ndakabata, vanhu vakataure ndinoramba ndakabata, ndingatarisirwe pasi ndiri kuramba ndakabata. I don't care what people may say, but ndicharamba ndakabata. Handibviswe, handisi kuzobata pachechi, ndichabata pana Mutara. Handibati pana mufundisi, ndobata pana Mutara. Chauya chauya, ndinoramba ndakabata. Ivo vanhu vanotaura zvabhishimani. Hallelujah. Kuita chaunoda kurarama machini chine anoindingi inopiwa naMwari. Saka Jacob anoziva kuti ndikayambuka ndiri ndega ndinoitwa pati apa. Saka mira ndimbomira pana nyangwisa kumiswa naMwari kuti usati wayambuka chimbomira nditaure newe kikiri naMwari kikiri kusvika kwakuda kunochena. Imagine ndakabata ayo toda munhu anobata panyasha dzaMwari. Handirekeze handibatisiyekeke kana ndabata taura henyu handikendenge. Kana ndabata ndinoziva kwandiri kuda kuenda, ndinoziva taipi yevanhu vari mudzinza rekwedu ndinoziva. Usati unga usingaziva hama dzako unodziziva, nezvavanokuita unozviziva, nemamakiro avanokuita unoaziva, nezvavari kukurongera unozviziva, nekwese kwavakaenda nezita rako unokuziva. Ngavaende zvavo. Pane vandakabata nhasi, handimurekeri achienda, zvangu zvinofanira kupatara. Ndakamubata. Mumwe munhu ngaitirwe zvakanaka nhasi. Musabate pavanhu venyika ino. Vamunoti ndiye anondibatsira chaizvo, ndiye anondisimudza, anofuma akupfinzura, akurasa. Saka Jacob anoziva kuti vandinawo ngavamboenda, ndimboita nguva yangu naMwari. Chimboita nguva yako wepafo yaunotanga kutaura naMwari uchibvunza Mwari kuti ndoyambuka here, kunoyambukika here, ndopfuurira mberi here. Rimwe zuva ndaitaurira vanasikana kuti paunoti paya ndichambofunga umukomana ndikunoenda kunorara enda paWhatsApp kuti paWhatsApp ndonguva yekumpenengura mulevel yemweya chimutsveta apa uchiti anoita kunamata wakatarisa fesi yake itaipi inorora here, taipi inokarika naye munhu here kana kuti imhuka wakamutarisa uchinamata ukaona spiritual uchirova kumadziro so uchida kufamba uchirova kumadziro mutsvete mutaure kuti zvaramba try next door zvaramba.
yakudaro zvinongokusiya so asvikiri ausatongozvinzwa ari mukunda wangu achiti mukomana aiti kupindovhaita unoda kuti usvika chai aukangoshata zvokuti ungavhundutsire vakomana aivakana vachitokutarisa vanotonzwira utonzwira pati zodzo manje ukangofamba chete wati muzita rajesu uchifamba so zvikomana zvakangodaro zvinofanira kuhuta tiri kutaurira vanhu vari muno nhasi masikati ano kana wazodzwa satani ngaahute satani ngaawire pasi zviratidze kuti wakazodzwa. Haleluya. Kikiri muchienda kugadzeni kwenyu kwomwerekana madzi dhirezi tsvi kikiri kunyati ndichetseka nemamuchero kuere mukuwashamwe kikiri kusvikira mukuwasha vaya vakuti chindirega ndiende mukati hapana mamuchaenda ndatozvoona kuti hamusi ordinary man hamusi mukuwasha womumaraini handisi kukurega uchienda chamari masikati anosarege nyasha dzichienda service inoi we have bound this service to be a service of divine anointing kamazodzo munhu pano nezita neropa rajesu ndotaura zodzo mubhizinesi rako ndotaura zodzo kubasa kwako zodzo paunorara zodzo paunofamba zodzo kuchikoro kwako. Kana ukasayamuka kuenda rwizi kumhiri kwaJabhoku hauna kusvika kudestination yako. That's number one. Number two, kana ukadhileiwa unosvika pfuma yako yakuitwa pati nevamwe nevakadzi vako ndavatoyambuka kare saka unofanira kukasira kuenda kune zvinhu zvako. Haleluya. Andisisina business yekuramba ndiri mhiri kuno ndazvangu zvakumhiri. Haleluya. Ndotsvakwa munhu nesimba rekuti kana tichiurayana ngatiurayane ndione kupera zvinhu zvangu. Ndava pano pane nyaya yekuti ndofanira kubata zvinhu zvangu kwete kunonotswa. Handichadi kunonotswa, ndoda kubata zvinhu zvangu nezita rajesu. Kana ari masikati ano ndinotaura zodzo inoteera zvinhu zvako nezita rajesu. Mileji yako haisi mhiri kuno, iri mhiri uko. Basa rako harisi kwana, iri mhiri uko. Mari yako harisi kwana, iri mhiri uko. Ngausana chimwe chinhu pana. Glory be to God. Uyu ndi ikonomi yemuZimbabwe yakafanana, but chinosiyanisa ubizinesimeni hwedu ndewekuti uyu akanga aine zodzo ini ndisina ndinoraramira kungokwangwana nekumwa mvura, uyu achirarama achienda mberi nebhizinesi chaisa mutsauko izvodzo. Haleluya. In every area yeupenyu hwemunhu inoda anointing. Ausatomboona kuti kune munhu anopfeka hembe yamunoti hembe ndeyemari but haifiti. Rinogara kuti teshe rakaita kuiri yedzakire kudai kunyati adai anga agadzirisa. Munotoedza kugadzirisa machechi kuti siketi yati dziyati tsvera meitai kudai siketi pamunotodza kudai yatokwidza futi simbi the other side. Hapana zodzo yacho pauya kupindira zodzo mavanhu vari pano ezita neropa rajesu. Haleluya. Unomu achipfeka bhero chipfeka bhero. Haleluya. Yakaibva kakuti kupfeka kwangu hakuna vechindiri chipfeka bhero nomakuda vakadaro. Haleluya. Wana chipfeka bhero kana vaine zodzo vanofi
achita zveutsotsi. Aiwa. Ende pandakabva kuchisoja ndichienda kuchifundisi, kwakagarwa musangano kumba kwedu kuti tinozorarama here nemari yemupureti. Ndatsa ndaroora, saka ndaitongwa nana mudhara nana muchembere nana mai guru nana mukoma, vakati zvamasiya izvi mari yemasivho 7 inouya mazuva ese, zvekupureti zvabada izvi tinorarama here mari yekupureti. Ndakapindura kuti kana kuri kuda kwaMwari kuti tinorarama nemari yekupureti, ngaiuye zvayo. Chenji yasara kwaokei ndoyandinotambirawo, asi yakasotswa painopinda mumaoko angu haiterwe nesoto. Vanhu ngavashore basa rako, asi vakawapa basa perekedzwa nesoto. Vanhu ngavashore murume wako, vatikana mumba menyu perekedzwa nesoto. Vanhu ngavashore kwaunogara, kuti anogara musakumva chaimo, vatiperekedzwa nesoto. I declare anointing before crossing. Hallelujah. Ndakanyengererwa nevanhu kuti munhu waMwari, imimi nyaya yekutora visa haimbokunetsei. Torai visa muchimbopota muchigara kuno kuUK, muchimbobatsirika muchiona zvinoraramisa ndakushumaira ndapedza ndingatoo homesick iko kuZimbabwe iko kuno kupanwa US ndokwatinoda manje. Haleluya. Kunoti zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakarema ndokwatinoda ikoko. Tinorarama nei? Hatirarami neexperience, hatirarami neruzivo, hatirarami nekutomuka. Tinorarama nesoto. Receive your anointing this afternoon. Nezita la Jesu. Ausati wakakudama munhu anotengesa zvinhu zvisingatengwi. Unoita ngokutengesa manyoka. Satabirwa manje. Nasira kumutondora nesoto. Haleluya. Hatisi kumbotsanya nhasi. Ndati nhasi hatisi kutsanya. Nhasi hatidi anointing oil. Nhasi hatidi stika. Hatidi kadongo kemuteuro. But tinoda soto. Receive your anointing. Oh yes. My God. Nditerere kwazvo. Peno kuomoka. Oh yes. Vafundisi vese vakadaidzwa naMwari. That's what we believe in. But chinosiyanisa vafundisi izotso. Ukaona mufundisi akubhana munamato pachechi kamunamatiro kamakuitaka, unokwengwa uchisvotwa nekunamata, uchisvotwa nevanamatiro evanhu. Haana kutuka munhu, haana kukushora. Changoenda anodhikleya zita neropa raJesu, akadhikleya kuti Satani urimbwa. Akati right now let the church be delivered. Muona vana right now vachova kunyanya. Munazviona zodzo yapera. Inonzi zodzo pepepe. Akatarira mahara. Kune vanhu vari kugeza makumbo kuenda kuchechi, kufambira mahara, kunotaurirwa ngano dzatsona kuno. Ukaona mufundisi wako akutanga kutaurwa tunyaya nekuromba, kuda chechi yacho wakutambisirwa nguva. Mazuva atiri ashata. Redeem the time. Inoraramira soto. Zvinhu zvako zvinofana kubhadhara iwe. Ndiyatipatsanangura vakubatsire zvakanaka. Pamwe unoswera wakati varara kudai uzoziva kuti tambisirwa nguva pana. Kana Mwari vachisvika pachechi, inonzi the access mundi ndeapa.
Yeah. kana tichitaura kuti access mundi tiri kutaura the central point. Yeah. Panosvikira zodzo yaMwari. Yeah. Apa ukaona apa pachitambiswa apa pachitambiswa newe uri kutambisirwa nguva yako. Tambisirwa zodzo yako. Yeah. Oh yes. Munhu anonyatsa kuziva kuti handi area yangu but anotaura apa paridzwi neumwe munhu ba ndini nenge ndiripo. Akanga angosimuka when I was in America. Akaenda sese rakanaka. Yeah. Hatimiri kunoendwa uchidzoka. Tori nevazhinji vari umwe vanoenda vachidzoka. Hatidi kuudzwa zvekuenda kwako nekudzoka rwendo rwako. Toda kuudzwa kuti nhasi Mwari vane zodzo ipi nesu. Zimbabwe ichioma. Tabura level waningi. Zimbabwe ichirema. Tiri kuda vakazodzwa. Thank you, Jesus. Oh yes. Maika navakubika. Yeah. Zodzwa ivakubika. Yeah. Murundidzwa mushe. Oh yes. Ngatizodzwai. Muchirova derere so kuti kupa mukapoto so. Zodzwai vaikuru. Zvekuti vanoitya vanonanzvira kusvika rakazodzwa. Hey. Yeah. Ndakaona mahausikero akaroorwa ini. Mahausikero vari kufamba kapesi kakadai. Kii dzemota dzakarembera so. Hausikero wateerwa nezodzo. Zodzo kana yakutera anosimudza marondo kubva muguruva achiwaisa mazvikaro kuti vachene machinda. Oh yes. Thank you, Jesus. Alright. Oh yes. Kasiri. Saka vari kukikiridzana vari pajambo uri paadhiresi yepamba penyu pai kusvika mutumwa ati kabuya kane nharo kana munombodzani buya imimi ukati zita harina basa ndine nyaya yangu yandiri kurwa newe haundisii pano nowanondikoeni anyway and yes you bless me nobandiri kudai baba handidzokeri kubasa usati wandiropafadza handidzokeri kumba usati wandiropafadza zodzo yacho handiyapopoba it's coming from above. Oh yes. Thank you, Jesus. This is your day. Yeah. This is your day. Oh yes. Rimwe zuva tiri pachiringaodzi Yeah. neshamwari yangu mutsoni takakwira kuenda kune mamwe matombo kudai ndobva tanamata takamira taneta vatapfugama vataneta ndobva tarara pamatombo tichinamata. Yeah. Tikaona dzimwe mbuya dziri kupfuura kudai ndakadzinzwa dzichiseka ndikati akomana tinokana kunamata vaita zvekurara kudai kuita zvekuzvambarara diko manyumboonerera kuseka isusu nyangu isai tiri kuziva nyaya yedu ikoko tanga tichiri mayuti tiri kutaura kuti Mwari tizodzei Mwari for your ministry. We don't want to be ordinary people but tizodzei for your ministry. Kumira kukarembesa tikapfugama tizodzei Mwari nakundine munhu ane nharo anobata denga kusvika rakitsiri anobata denga kusvika rakomulena kakomulene mutara ndakamubata unoendepi vana vangu vachitambudzika unoendepi ndiri rofa kutomboya muenvironment yangu so kwakutonzwa kuti ndamupresence yedenga denga racho rondisiya ndingori rofa nyepa nhasi nonzwa denga racho rakubvunza kuti iwaunonzandiwe zvikanzi ndonzi Jacob kuti Jacob zvinoreva kuti tsotsi saka denga rikati handimusiya achinzi tsotsi hauchanzi Jacob bai wakunzi Israeri iwe nhasi pano pari kusamirwa mwewo mupana wakaiswa mupanda usiwo ukanzi mvana waumupanda usiwo mupanda 9 handi wako
yavo vauya vati wakaiswa mupanda wakunzi imvana zvikanzi iro rova mupanda 5 mupanda wana gundo nanakodzo vati uri munhu iwewe asi pane zobvu iri kuchinja mupanda nezita rajesu mupanda ngauchinje nani mupanda ngauchinje. Ndimo zvaramba zvichikikirisana ipapo unochinjwa munhu mupanda kuti anzi tsotsiro aiyo zvatosanduka kusvikira manje iye ndiye akubvunza manje zimunombodzaniwe zita rangu harina basa chindireka ndiende kwakuda kutoedza chindireka ndiende andati munombodzani akati uye akati handingapedzerwa nguva kubvunza zita akati hapana kwamunoendaba musati mandikomborera chindikomborerai muone kuenda uye ndopaanongosiya ati kurova pahudyu ndobva achinja zita saka vese vaimuona dzanga dzaakufamba dzichikamhina manje kwakuti ndiye ndiwari kufamba achikamhina vaimuziva nekuti jakobu iye ari kucheuka ari ndinonzi israeri ndiye dari kukamhina ndinonzi israeri vachakuona shamwari nemafambiro achinja vachakuona shamwari musi wemuchato wako vachifunga kuti hauchati uchiredzera makorokoto mari yakuchengete uri pamuchato shamwari uchirova kiki lok vachamubvunza kuti ndiani uyo your name shall be Israel. Kashira mwendini yako kashira soto masikati yako nezita la Jesu vaipanda vaifaya. Achingopedza achibhaipisana nemutumwa so ndo yatakutamba manje bhaipisana nemutumwa so ndopaanotanga kufunga kuti mukadzi wangu wari mhiri mombe dzangu dziri mhiri chiparadzana nemutumwa nhasi musevhisi ino loketa pane zvinhu zvako ndikuteereresa so iyo sevhisi ino pari kugadzirwa testimony pano iyo pandakamira pana pane testimony yakugadzirwa nezita rajesu nezita rajesu takuteera wakaenda vana vako takuteera wakaenda pfungwa dzevana vako takuteera wakaiswa mereji yako takuteera basa remaoko ako haurwariba iwe no ndiri kudai kuti mbichana kuti tsvera vachiteera vachakubvunza vatisiyawo pazita idzvama nzvimbo vakunzi papineri pana hapachanzi jabhoko ndandasangana namwari ndikarwa naye pano ndikamuona nemaziso angu asi handina kufa sevhisi ino haisi kuzokuuraya but it's going to elevate you from now onwards wakuenda pane level hauchanji zvekukwara receive your anointing now nezita rajesu. Zvine zvandiri kunzwa izvozvi wese anomboita kaprojekti kake kakuzozodzwa nezita rajesu ngatiwa kuzozodzwa kune mweya wainonotsa zvinhu zvako vati kwakuya zodzo inokasika zodzo yakumhanyisa inokavhira you shall overtake you shall overtake you shall overtake. Yes Lord. Kumhiri kuna Esau ndokwatakwenda against mweya yaita hazvifi zvakaita
ndokwatakwenda Oh yes. against mweyaiti anoramba achichema chete ndokwatakwenda ikoko Oh yes. kune vakakupikira kuti gore rino hariperi Yeah. but tichakuloka 31 December 12 midnight mwari vakupa zodzo yendaramo iye zvino nezita rajesu. Oh yes. Yes, Lord. Thank kana you. mazodzwa vatete Yeah. nharaunda yese ichashama Yeah. inoona masandukiro emafambiro enyu Yeah. nemagariro enyu Oh yes. nemaitikiro ezvinhu Oh yes. hai kuda kuramba vanhu vanosivisa vari musevhisiro nezita rajesu. Tap into this anointing nezita rajesu. Zodzo ndarikuperekedze kumba, zodzo ndarikuperekedze kuchikoro, zodzo. My God. Oh yes. Kana waigashira Yeah. hatichamiriba Yeah. takutokurosa Yeah. Oh yes. Esau aripo Yeah. tapinda anongondiona ndakufudza mombe dzangu nehwai dzangu ndiri muteritori yake. Andeiva namaikuru, andeiva namukoma muteritori yainzi hatipindi wematakunopinda tizeva kumbofara wakumba kwedu. Oh yes. Thank you, Jesus. Munhu wenewe munyika anoimba kuti hatingapedza ari pamwe rese tichichema Yeah. kuda kumbofarawo Yeah. wese auye musevhisi asingafari nhasi Oh yes. chagashira zodzo yekufara unofana kugashira zodzo yekuropafadzwa. Oh yes. unoda this enabling power hauzodzwi nesimba remunhu. Dangoya is a vessel of the living God Oh yes. to deliver this message. Be anointed before you cross over. Pane zvakutoitika iye zvino ndiri kuda munhu ano mwari vakusandura matebhosi iye zvino nezita rajesu. Oh yes. Kutya kwese ngakuende. Yes, Lord. Tinosangana naIsau nhasi, In the mighty. intomi tinoenda pamba tupamba nayo, Oh yes. handisi kuzovhunduka muzita rajesu. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. My God. Thank you, Jesus. Ndaifurira vamwe vanhu kuti unozviziva kuti mwari anokuzodza iwewe kuti mumba mako nevana vako unoti vakapfugamaya woisa maoko pamusoroso uchibhulesa vana vako kungoti satani anotipusisa so totanga kutsvaga vana papa nanani kuti vabhulese vana vedu. Tinobhulesa vana vedu tega. Gashira zodzo yacho unobhulesa marriage certificate yako wega. Murume wako unomutenga iwewe nezita rajesu. In the mighty name of Jesus. Kuti baba ina handiitirwe zvamuri kuita izvi dzikamai Yeah. hazviitwi neasina zodzo. Yeah. handina kunamata newe zodzwa. Yeah. Paunorara pamubhedha pako pari kuzodzwa nhasi Oh yes. nezita rajesu. Pamagedhi epamba pako pari kuzodzwa nhasi. Pane zvichaitwa najehovha nhasi nezita rajesu. Wachema zvakwana, wavhundutswa zvakwana, washushwa zvakwana, watambudzwa zvakwana. Enough is enough. Yes, Lord. Yeah. Alright, ndoda kukumbira kuti mwari vazodze kapeti iri pafurandi pano. Yeah. Iyo kapeti iri pafurandi pana. Oh yes. Ndoda kukumbira kuti mwari ngavaizodze. Oh yes. Space iri pamberi pana. Yes. Mwari vakuzoita zvinhu zvavo ipapa. Oh yes. Kwete mangwana bati nhasi. Iwewe manje ibva uko uchiziva taurira mwari kuti kumba kwangu kune zviri kutyisa. Isau kumba kwangu ndeuyo mwari. But hauri kusvika apa chete apa ngapazodzwe. Yeah. Ndira ndingobva famba. Yeah. Glory be to God. Oh yes. Glory be to God. Pandiri kufamba panapa. Oh yes. Hapana mbuya vanotera upenyu hwako wakasvika panapa. The devil is a liar. Every spirit is
kutamba iwe. Yeah. Oh yes. Yeah. Ndoka katomira pa brown carpet yacho. Oh yes. Kutomira pa brown carpet yacho ndi utaona apacha mirwi. Oh yes. Tamba Satan unonyepa iwe. Kaya uzodeclare anointing service iwe. Oh yes. Unomuri kudeclare anointing. Oh yes. Esakachirwa mbikwa zichashanda. Apa pakubaka moto. Oh yes. Please be alert, be alert. Oh yes. Pakubaka moto pa brown